kuunganidzai pano pachirongwa papaiva pokare audiobooks patirikupfuurira mberi nemutambo wedu unonzi atsumtsunya rega atsikwe dariro 3 musoro wenyaya wokoyo namapurisa pamba pamasamba masikate mugovera iwayo nguva dzava kuma 5 masamba agere pasofa pagoni panogogodzwa Oziya anopinda akapfeka mbatya dzake dzechechi aine tsvimbo yake tisvikewo vadikani vamwari masamba svikai veduwe achinongedzera pane rimwe sofa garai zvenyu napapa kaziwai amporofita Oziya manduwe tsaurai achibva kukitchen kaziwai kani vamporofita kwaziwai makadini vadikani vamwari tiripo zvedu kana makadiniwo masamba makadiniko vamporofita mazuva ano kubva mati didi marovera kupi kuvakomana Oziya mabasa kuwanda kani veduwe tiri kugadzira matini kani zvinhu zvacho ndezvekuti ukanga watoona dzimotikari dzauya wotokurumidza kurova rova handiti mota dzamunorova rova ndedziya dzinenge dzakafa dzatosara kare dzisisina basa rokuita pamugwagwa zvino munenge muchazvinetserese zvinonzi dzichatisa Oziya tinenge tichitika basa mangwanani ukuwo varwere vanoda kunamatirwa vanombopera here basa romuporofita neradhokota harina kumbosiyana saka tinenge tichiti uku tiriko kana nekuti toro mazuva ano handichambokuzivi Maria ndiye atova kipa sitoro ende mwana iyeye ava kuziva chenji zvekuti be masamba isu taswera tiriko Oziya kumusangano man tado kufa nokurova sirogani achimborova sirogani kudai izvi pamberi nekunzwisisa pamberi nekubatana pamberi nekudzidza pamberi ende nhasi vanhu vanga vaine murari mhani zvanakidza chokuti pano here Oziya kwanga kuinani nhasi nhasi tabviro tsikwa chaizvo kwanga kuina komuredi musi wedoro na komuredi machekabuwe koita makurukota maviri aya nevamwe vakuru vakuru vemusangano muprovinsi medu muno umu Oziya vaikurukura nezvei masamba ndizvo zvandakushevedzerai kwange kuchinakidza chose yanga iri marxist leninism yoga yoga tsaurai anobva asimuka odzokera kukitchen hareruya ndiOziya uyu masamba kuzoti kusocialism uku yanga iri mhere amen dai manga muripo mazvinzwira mega varume vavo vane zvinangwa chekutanga vari kuda kukwiridzira mararamiro emunhu wese zvake mudunhu rino rose vanoda kuti mudunhu rino muvakwe zvikoro zvakawanda kuti vana vedu vose vadzidze asi hurumende iri kutsutsumwa zvakanyanya nemi vanhu vetumachechi ndinoda kuti ndikuyambirei imi semukuru wesangano renyu mudunhu rino uye semunhu wokuziva wandinogara naye munharaunda ino muri kutadzisa zvinangwa zvehurumende kuti zvibudirire
Hurumende yedu haina kumbogara yarambidza vedzisvondo kuti vaite minamato yavo masikati usiku mumvura kana mumhepo. Inoda chaizvo kuti chechi dzivepo dzichibatsira kukurudzira mabasa ekukwiridzira nyika yedu. Hareruya! Ndiwo ziyawo. Asiwo kana mava kuita basa rokukotsa vana vasina mhosva mudzimba muchivarambidza kupinda chikoro, hurumende inozoti pasi nemi. Oziya, ndimbo kubata muromo hama inodiwa. Isu tinonamata Mwari mumwe chete, Mwari wava Israeli, Mwari wa Abrahama, Jakobe na Isaka. Mwari wa Israeli hadi vanhu vakafunda chitadzo. Vanhu vakange vafunda zviya izvi vanodzoka vava kuda kuchenjerisa kupfuura Mwari wacho wakavasika. Zvino hazvizoiti kwazvo. Tarisa izvava kuitika manje. Vamwe vavo vava kuenda kumwedzi nezvitundu musere musere vachinopedza makore variko. Vana uyu man uyu Neil Armstrong vakazoenda kogoreria vati vadzoka. Chavari kutsvaga mudenga imomo chii ivo vasati vashevedzwako? Mwari hadi manyawi iwayo. Zvino isu tinotevedzera mutemo wakadzikwa naMwari, kwete wemunhu. Masamba. Saka wokoyo namapurisa ndakuyambira. Chepiri, tiri kuda kuvaka zvipatara nekiriniki mudunhu rino kuti pavepo neutano hwakanaka kumunhu wose. Zvipatara izvi hazvisiri kuvakirwa makudo namapere aiwa. Zviri kuvakirwa isu vanhu vomunyika ino. Apa hurumende iri kutsutsumwa nekuita kwesangano renyu. Muri kuramba kuenda kuzvipatara, muchirambidza vana venyu kuenda kunobayiwa majekiseni ekudzivirira zvirwere. Vana venyu vazhinji vari kupera kufa nezvirwere zvinogona kudzivirirwa, zvakaita segwirikwiti, polio, kwashi, manyoka nezvimwe zvakadaro. Oziya. Hareruya! Ndimbo kubatai muromo. Zviri apa zvisina kururama ndezvekuti isu vanhu venyama vakasikwa naMwari tave kutsveta simba raMwari rekuraramisa munhu wake tichirita redu. Mwari chete ndiye akabata upenyu hwemunhu. Kurwara kwemunhu kunorongwa naMwari. Zvino imi mukange mava kupa munhu mapiritsi namajekiseni, hamuone kuti munenge mava kuvhiringidza purani dzaMwari. Mwari ndiye akasika munhu wake. Saka kana achinge ava kushevedza munhu wake, hapana chipatara chine simba rekumurambidza. Iko zvamuri kuda kuwedzera zvipatara. Zviripo zvacho zvambokwanisa here kudzivirira ndufu? Handiti vanhu vari kupera kungofa kupfuura zvavaiita kusati kwava nezvipatara. Mwana wapanesera watakaviga musi uno uyu, handiti anonzi akafira muchipatara chikuru chemuHarare, chiya chairapirwa varungu chete kare. Zvino munondudzei? Masamba. Hurumende yedu hurumende yemunhu wose kose kose. Yasiyana naMwari weIsraeri anongoda vana mati chete pakuti yedu inoda munhu wose. Hurumende yedu haizobvuma kusungwa maoko ayo nemicheka yevedzisvondo nekuti zvirwere hazvingapere munyika muno kana paine vanochengeta nokuzviparadzira. Anenge asingade kutevedzera mutemo wehurumende wokoyo namapurisa. Hakuna Mwari anouraya svava dzisina zvadzinoziva. Saka hurumende iripo kudzivirira svava idzi kubva kumhondi. Oziya. Seni zvangu ndikangonzwa panonhuwa mushonga wemuchipatara mweya wechiprofita unobva wabuda. Manje hazvizoitika kwazvo. Masamba. Chetatu ndechekuba. Handisiri kuda kukuvanzirai.
vanhu vazhinji havasiri kukufungirai zvakawanda nekuti vanoti muri vanhu vesvondo asi vanhu venyu vari kuba zvinonyadzisa kwazvo nyika iri kurasikirwa neforeign currency nokuda kweumbavha hwevanhu venyu kushaya musoro kwehutsotsi hwenyu ndekwekuti munoba motokari Peugeot 504 brand new inoita madhora kana 30,000 mosviko itema tema muviri wose kuita mapisi mapisi mogadzira magaba munotengesa $2 pamusika zvine musoro here izvozvo Mwari wedu weIsraeri habvumiri mbavha mutemo waMoses unoramba mukaona vanoba vaya vanenge vasiri vedu vamwewo vanhu vanoda kusvibisa zita redu masamba zvimwe havazi vanhu venyu asi tati tikuyambirei nekuti shuga inenge yazosangana nesauti hatikwanisi kuzviparadzanisa saka tinongorasa zvose chokupedzisira chatiri kunyunyuta nacho upombwe woziya anovhunduka apa tiri kunyunyuta kureva kubhinywa kwavana vari pasi pezera vedzisvondo manyanya yezvo handichazviziviwo hakuna mwedzi unopera tisina kuverenga mumapepanhau nezvemunamati abhinya mwana wake wokubereka vamwe vanenge vasati vasvika pazera rokugeza imi pamuri ipapo vamuprofita mungafare here kunzwa kuti mwanasikana wenyu Maria asvikobhinywa kuchitoro kwenyu uko woziya anopukuta ziya somubereki zvingakufadzai here ah kwete masamba saka ubhinya hwose huri kuitwa nevechechi yenyu ngahupere kana kuti hokoyo namapurisa musatsutsumwa zvenyu ndiri kuita basa rangu sapolitical commissioner weprovince ino pakarepo pagoni panogogodzwa pindai panoonekwa pachipinda mapurisa maviri Maria Rei nemudzimai waHoziya shanda kuna Hoziya changamire ndimi vatiri kutsvaga iko zvino tiri kubva kumba kwenyu navadzimai venyu ava Hoziya ave kudikitira ko kwakanaka here hama dzangu saurai anopinda kubva kukitchen shanda achinongedzera Maria ko uyu musikana uyu munomuziva here ndogoshaya kumuziva sei mwana wangu ko zvaita sei shanda chimbomirai kuti bvunza mibvunzo mumbopindura yedu mune chokwadi chokuti mwana wenyu uyu Hoziya hongu mwana wangu chaiwo kubereka achinongedzera mukadzi wake ava ndivo amai vake zvamboita sei mamuita sei ndingatobvunza imi mauya naye nokuti hasimboperekedzwa namapurisa ko uyu mukomana hasiriye here uye wandasangana nemimuinai muchiti vabatwa vachiputa mbanje Rei mudhara ziva zvauri kutaura wandiona ndichiputa mbanje ini shanda iyoyo yapera imi tiudze kuti mwana wenyu uyu mamuita sei mokurumidza nekuti tingazokurovei netsvimbo yenyu iyo Hoziya kumuita sei kwekudini kune mudzimai wake nhai venenziya zvanzi mwana aitwa sei uyu nhai Maria shanda iwe mudhara rega kuda kuchenjera zvenhema apa imbwa yomunhu wabata mwana wako uyu chibharo mugurosa mako masikati ano aya venenziya anofenda uyu Hoziya oramba akashama muromo masamba vakomana ndiyo nyaya ndanga ndichibva kumudza muno umu kuti vabvuvi muri kubhinya vanasikana venyu iye achiita nharo yezvi zvava pano iwe mudhara une chokwadi here chekuti ungashinge kubhinya mwana wako chaiye wawakazvara ye
woziya. Nema zenyu, pane zvamaronga chete, uyu mukomana uyu, napita wenyu imi, ndivo vasungwa vaputa mbanje mugurosa mangu. Imi mapurisa imi, ndimi mavabata mukaenda navo kukamba kwenyu. Zvino mava kudzoka nemumwe wavo muchiti ndabhinya mwana wangu. Inhema chete, zviripo zvamaronga. Tsaurai, achipepa Venensia, akarara pasofa paafendera. Mati Peter aita sei? Masamba, chimbo mira iyoyo, upepe munhu uyo. Waiti mwana wako achasvikepi, achiita zvaiita zviya. Kuna Maria. Ko, iwe musikana. Waitadza kuridzawo mhere sei pamagorosa pakazara vanhu. Rei. Aigoridza mhere chirudzi idzo ndebvu dzababa dzakazara mukanwa. Hoziya. Kunyepa chete. Inhema idzo. Mwana uya anonyepa. Ari kurwa daka ramai vake. Ane shanje dzinobaka moto. Amai vake havadi kuti ndirore mumwe mukadzi. Saka varonga zvose izvi kuti vandikaurise. Nyangwe mukandisunga zvenyu, ndinosvikobuda discharge, ndichingodzoka chete, ndiri kusvikorora mumwe mukadzi mugopfidza. Shanda, simukai vamuprofita tiende, mozotaurira ikoko. Tsaurai, achakangovhiringika. Nai vamuporesa, Mati Peter aita sei? Shanda, ari muchitokisi matiri kundokanda sekuru ava. Kusvika mhosva dzavo dzatongwa. Tsaurai, anofenderawo pamusoro paVenensia. Ndatenda nekuteerera kwenyu.